Mama manzi muri muroyi. Inini manje da kukutaura mama. Kana mauya masiya zvidhoma zvenyu pagate nedressing yenyu iyi iri kutokotadza zvamuri. Kuti imimi ka mutori uye anonzi chidya vanhu usiku. Handiti? Saka zvamakuda kutoita ka makutokanganisa pano pamba pemukwasha wangu nemwana wangu sikana uyu. Handiti? Muri kuzvinzwa? Moza zvamafambira. Ende kuti nditi ndingati ndine room yekuti mai vanogara ka ndinovakanganisi. Mukatoda kutorira manheru ini ndinokukanganisai amai. Mwana wenyu akakusvika ndakudambura damburai. Handiti ka kuno hakuna sabhuku nachief aunonomhan'ara. Ndinokudambura damburai. Ndakakuinda nemi ndakanobhadhara fine ndakudamburai. Pamusoroi. Nemi sisi. Pamusoroi. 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 Newe musikana. Zvauri kuunza izvi ndozvanofanira kumwira isa. Ava vanomwira mukapu yeplastic. Amai musadaro maakutenge muri kushura manje kana munhu mukuru achida kumwa mvura moita muibvuta kana paine zviripo ka ndinokumbira kuti muzvidzikamise kana paine matambudziko haasovwe nenzira iyoyo ava mama vabva kure sezvavareva kuti vabva kwaRusape uye ndimai vemukwasha wenyu saka kureva kuti uremu pane anoremerwa pauremu futi kana tikada kuzozvitaura musadaro mufunge ndiri kungoita manzwira nzwira emashoko amuri kutaura mwoyo wangu wabaikana musadaro mama uye mvura. Musikana wakamuona kupiko? Oh, musikana ari right. Problem ndeira. Musikana ari right. Problem ishi. Hatori glass randinomwira mvura iyi. Unoziva maglass Unomusekerera, maglass unomusekerera. andikakupa papati pako paya. Inini munotaura kuti glass ramunomwira pano munogara pano here mama? Sorry. Maglass mawater ndindakatenga mawater glass papati yemwana wangu. Saka ndofanira kuamwira maglass iwayo. Hafanira kumwirwa nemumwe munhu. Alright, kungoti mama manje masettings anenge achinja. Saka haa maglass enyu muchamawana muchanyatsomapiwa mugomamwira kana kumba kwenyu kusvika mavira. Unoziva pekugumira. Pekutanga nepekugumira ndopafanira kutoziva kuti uri musikana webasa. Handiti? Mungangondishora henyu asi hanzi Joseph akazombopiwa umambo wani. Uchirevei? Uda kushaya kuita sei? Uda kushaya kuti chii? Ende munozvinzwa mai. Asi haa neupenyu haunzwaro. Zvamunoona vanhu vakatoroorwa kudai ka. Mama kutobva kwachiduku kuuya panapa. Manzwa? Vaone muroora wavo nemwana wavo ka. Ah, zvinoda kutenda. Nekuti mukazvishora ka. Hazvishamisi mangwana mwana wenyu anogona kuzongorambwa panapa. Ozoenda kwaasingatoshanyirwe neamweni. Wakutowanza zvekutaura newe. Vashoma vanotoshanyirwa neamweni. So mukatoona vamweniwo vanenge vachitoshanyirawo muroora. Ah, ndokumbira kuti muzvitende. Ndingangoti amai Tambu pamusoro. Ndokumbira kubvunza kuti zvamu amene kuti ndomakirwa azvo here pachivanhu chedu. Hatisi taakutora here hunhu hwakaipa hwatinoona sehwakanaka tohuisa mumba nekuti mama vakagara pasi inini makagara pachii. Pisi iwe uri munhu ari right. Ava vanofanira kugara. Saka kana ndiriwo munhu ari right madam ndinokumbira kuti tipe mama chigaro. Ina hapana chavanokwana pane vape zitsuru zihombe iro kana vachikwana vakasakurira. Hazvinei kugara kugara amai chakakosha kugara. Asi chakazoipa ndechekuti mai vemunhu wogara pasi imi makadai. Ipo pamba pano pari pemwana wavo. Unogara pano here imi? Ndozvandinotaura pamba pemwana wangu. Asi hamugari pano. Sinotogara pano. Aiwa iwe uri musikana basa wagara anytime. Simukai mama. Mukapwanya glass rangu. Ah, musandigumene makumbe. Eh eh. Eh. Ha, iro ziya kunhuwa. No, no zvigunwe. Zvigunwe zviri pasi. Inini ndini munomuembe pano sorry henyu to say this inini ndimune ini hangu ndiri mushandi ndinoziva asi kana muchibatwa makadai kana kuri kunzi mukoma Steve vakazouya zvinhu zvakamira zvakadai ii hazvibude mushe. Please ndokumbira kundibatidzira feni iri apa. Ah, inini shamwari handina feni yandinobatidza. Uri kuti shamwari ndiani kweyo? Uri kuti shamwari ndiani? Uri kumbonyanya kutembei kweyo? Nyatsonditaurira. Tambo, ona zviri kuita mama wako shamwari. Uri kutionazvo. Mama uyu musiyei. Yorege yakadai. Muna mbudzi uyu haana problem. Problem iri apa mama. Mbosei uyu timbotanga tapedzerana nedambudziko rakagara apa. Mai Tokumbira kamuti mogona kugeza. Ah. Unogeza pa ungaenda mba garden boy. Kusereka. Eh. Eh, ndokumbira kubvunza kuti mama wenyu vanoenda rini nhai madam? Havasati vakuenda. Ndandichikumbira kuti vaende nekuti pane mhirizhonga inenge yakukonzereswa vakutonge ringleader wemhirizhonga. Nekuti ndinogona kuzopinza foni ipapa ndichapinza foni kuna mukoma Steve ndovaudza kuti mai venyu vauya vaapano eh, tonzwawo kuti vanoti kudii nechiitiko chiri kuitika. Saka Tambu ndokumbirawo hangu inini hangu ndakazvininipisa ndinokumbira kuti mama venyu ka vamboona nekuti kuti vagare musemurofu vakadai zvinenge zviri kunetsa. Saka ndakazvimirira hangu sedungamunhu ndachikumbira kuti mama venyu vagone kufamba famba. Kana vakatadzawo izvezvi radoka Kana vakatadzawo hawo nhasi ndanichikumbira kuti mangwana makuseni vafambe fambe. Mama, handi zvataurwa mazvinzwa ka? Ndofunga vazvinzwa. Zvekutaurwa nani? Zvataurwa naPisika mama. Naiwe Tambu, musikana akambonyanya kukuita seiko? Waunobva watoteererai kutoteera kuto, kutoti inini zvaataura unofanira kutozviita inini mai vako nditodzokera mangwana. Mama handi ndozvaataura. Kana akakudyisa mushonga mwanangu ka unofanirwa kurutsiswa mushonga iwowo. Mama, handizoti munofarira kudyei mama? Munofarira huku yakafurayiwa here? Ndingatoti pandakasungirira hangu nditsvake huku nekuti ndozoti mwana wenyu Steve dai anga ari panga dai amhanya naye. Ndonyanya dai mai yoka machipisika munati maya. Ma, ke, ma, chicken ine kana KFC. Aiwa kana zvakangodaro ka hameno KFC ka. Eh. KFC yenyu inenge ine huku mukati ka iya. Eh. Yandinosekerwa na Steve ka iya. Alright. Eh. Dzapa Iyoyo. Alright. Iyo. Aiwa. Pano Pandakasungirira. Eh. Mukoma Steve ndichangowadza chete kuti ini ndozvandaita. Alright. Ndotozodai vanga vari pano ndozvavaiita. Eh. Nedhiringiri yakaramboti dhiringiri yasankakana. Alright. Woisa drink ipapo mozvidya. Ndinotorwara. Shandarai. Kutambura Mwana zvava. wenyu ndima akazvara pano. Mazvinzwa mama. Mama, hameno kuti pamwe mungatode henyu kugara pano kuti panapa ka ii mungatozokonzereswa stress. Sungai mama. Ndinokupai pamwe pekugara. Ndatoona kuti panapa patori paroom 10 hapasi kugarika. Pakupisa. Bhegi renyu mama razo woirira apa. Ah, oh ndopapasara. Oh, ndati mbuya haana kuzombopinda kutambidza mama bhegi. Aiwa. Mangwana inika ndichamuka makuseni seni pano kwada kumbomhanya. Mama muda kundopi? Muchindisiya nezimuro iri. Zimuro iri mudondisiya naro mama. Handisi kuenda kudzokera kudzokera kumba kwangu ayo. Asi nyaya ndekuti pane zvadambogadzirisa. Ndoda kutombopedza kana one week kana kutombopinda mubako chaimo. Ndichitsvaga zvada kutsvaga kuti ndigadzise pamusha pana handina kuna hapana kumira mushe. Chikonzero vamwene vako nemusikana wako webasa uyu. Mama, ndambotaura kubva kudhara. Problem yenyu ndeyekuti muramba muchipinza musikana uye basa uyu. Haana chakaipa chaari kuita mama. Ndakudzai dambudziko nderauya iri ratiri kufanira kupedza. Aiwa, don't worry mwanangu. Ini chandichaita ndichanogadzisa zvese zvekuti kunyange panodzoka Steven paye paye akangokuti ba kumeso kwako aiwa ngirozi chaiyo. Kuita ngirozi chaiyo kunaka kudarika zvawakaita mwana uyu. Eh? Mai vake da kuti abva avaona semarara. Avavengi. Asambo vada zvachose uyu musikana webasa uyu nekutoenda. Pawani. Handiti? Aiwa musikana webasa ipapo mama. Ha? Ipapa apa. Pamusikana webasa ndopamune problem. Anoenda kupiko? Aiwa chiregedza yese nyaya chiisira maoko mangu. Ndichaziva zvandichaita. Unoziva kuti ka ndaiti ndazvipedza kurohwa kwakaita naSteven ndaiti ndagadzirisa nyaya yese. Ndakamhanya mhanya ndikabata mushonga kuti uroorwe naSteven. Vakagarisana 3 years. Ezvinezvi ndakutoona zvinhu zvakutanga kuita kuita futi manyama amire nerongo. Zvada kuti ndichitodzokera futi kunobata chi kubata mushonga Tori pasi ka ah mama wangu munozonyanya apa. Tori pasi tinonzwikwa. Inde inde inga ndatiomberera naiwe. Hausi kuombera nei? Inde inga ndiwe uri kuda kuti zvinhu zvako zviite zvinake sematauro auri kuita. Ashuwa ndoda kuti zvinake, ndoda kuti musha uve wangu ka. Inde inde. Unovhundukeiko seusiri kuda chakanaka muupenyu hwangu iwe? Unovhundukeiko? Zvandinoda kuita pano, teerera unzwe mashoko andinoda kutaura murandakadzi. Ndoda kukusiya pano iwe pano pamusha wakutonga iwe zvekuti kunyangwe iye murandarume wako iwe wakuti haasi pano panzvimbo paari kudzoka achisvika pano iwe ndiwe unenge wamuridzi pano. Amen. Chokwadi. Unoona zvakaita maziso angu izvi handisvimhi mahara ini handisvimhi mahara ini handisvimhi mahara nzwa zvandoreva handakupa zvandakakupa here Ya makandipa ende zvinoshanda ndinotenda. Unoona rusvimo urwu? Hongu. Ndinoreveko pandotaura. Handisvimhi mahara, handina kumboreva here? Ndakareva pandakareva ipapo. Ramba uchiombera kako ndati mira kuuchira here? Ndati umire kuuchira here? Ko ukauchirawo semunhu anoziva zvaanoitawo pakuuchira. Zvandikureva mudikani. Taurai pasi tsuwatsuro. Zvinoka ukati. Vanhu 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 vanoda kutokonozonzikwa. Asi uno Asi une kakutyira kaunoita kani mabasa angu andobata? Aiwa. Une kakutya kauri kuita here kana kuti kufungira kuti tingabatwe kana kuti pane zvingaipa nemabasa andiri kuita? Ndosimuka hangu ndoenda ka. Aiwa kana ndimati mauya here? Handi watidana pano kuti ndigadzire zvinoda kugadzirwa. Saka chiteerera zvandiri kutaura. Wandinzwa? Ndinoda kuti murume wako paanodzoka pano chese chawataura anoita. Chese chauri kuda kuti chiitike pano. Ndati chichaita sei? Zvandakati uite wakaita hako. Aiwa ndakaita sezvandakuudzai aiwa zvese ndaingoita sekutaura kwamakaita. Saka ipapo hondo yapo ndekuti mai vamadam vari kunetsa. Unzwa chipfuwa chako chiri kurema. Chiri kurema chipfuwa chako. Ko uri kufungeiko? Chii? Ko sei usina zvimwe usiri kundiudza zvese zviri kunetsa mukati memwoyo wako? Ini yangoti mishonga yenyu iri kushanda asi mai vamadam ndo vaakutondisiisa. Ndakanzwa vachibhe ndanzwa vachibheja pamusati masvika. Vachiti kudini? Vachiti hanzi vanoda kutombofamba vachida kunotsvagawo umwe mushonga yekuti imba yemwana waimire saka ndozvinhu zvandiri ku Ah. Kureva kuti inhaurwa yekuti vane kushora kwavari kuita mabasa angu andiri kuita. Mandibhilivhisawo mukandiudza kuti kana mukarengawo pano zvinhu zvangu zvinenge zvinochinja zvinoshanda zviri faster kudarika ah. zvanga ndichiita zvakafanana nepandavafuridzira mushonga uyo wama unonzi machena wamanda vabva vatanga kutondifarira zvekuti ndakutotaura vakutodi vakutoita ko machena machena ka wanga uchati richaita tema here inoda kupa mushonga uchena rawada ka ndorakuitika zvinondiitirawo pakuti mai ava vabve panzvimbo ka uye vabve panzvimbo steve asati adzoka uye vavatadze kundiroya sematauro avari kuita vari kungosumudza mhepo hee akabvisa nhumbu mwana wangu ndoda kuti vari kutoteretana inini futi ndotomuona kuti ndiani akabvisa nhumbu mwana wangu hee ndinogona kutouraya ndoda kutomushandisira mushonga hee ndinoda kupi kure kunotsvaga mushonga saka ndo chete zviripo otherwise haa mamwe maproblems hapana madam ndakuita zvandinoda navo havana problem iye muberekikadzi wake uyu ndehonzeri yakuda kuya pano asi zvawakuita kaiwe chienda unodana iye wacho munhukadzi mwana weiye titangirika pamwana titangirika paiyoka mudzi wacho wezvinhu chienda kakuna iwo kamai vacho chifamba kaiwe uende ukasike kaudzoke muno ukamuudza chaunomuudza ari kuita ka enda unomudana inde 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 hey. Madam. Ndo wakapfeka zvitema nhasi ndau. Uniform iri ku Uniform yangu ndaiwacha. Ndakapfekawo zvitema. Uyai kuno. Ikoko. Izvezvi. Uyai timbonamata. Uyai tinamate. Dai zvenyu madam chinamata. Muri kuita nezvei muno? Kunamata. Kunamata. Hewo hewo. Eh, tadzoka ndauya navo. Wadzoka muzukuru. Iwe udzikame. Iwe hana yako iyi ngaidzikame. Hana yako iyi namai vako iwe. Imi ndinani? Hana chaucharonga pano chekuda kukanganisa mwana. Muponesi wedu. Wewe uchiri kutondiona ako. Uri kubvunza kuti ndinani? Ndimani? Iwe uda kuti uteedzere zvandiri kuita. Chawaona chaenda kure, chawaona chaenda kure, chawaona chaenda kure, chawaona chaenda kure inde, chawaona chaenda kuchira, chawaona chaenda kundati iwe haundizive, watanga kundiona muzuva ranhasi. uye haundizive handina kuuya pano haundizive charehwa chese neuyu ndiwe uchange uchidaira chese chataura uchange uchidaira uchibvuma amai vako havana chavo chauya nacho pano chauchatambira chauchabvuma chauchadaira kureva kuti uyu ndiye amambo wako kubva muzuva ranhasi ndiye wauchatambira mashoko ese achataura rega timuvhare meso Tinotsipike meso nhai. Eh, ndizvozvo nekuti akazoona eh, woimba karwiyo rwandichaimba kana imudikani. Nekuti akazoziva kuti muno mune munhu manje hazvizomiri zvakanaka. Woita uchiuchira, woita uchiuchira. Achawaona choenda kure. Ona choenda, oh, chawaona choenda kure. Ewo, ewo, ekani. Hauna izwi, hauna shoko rauchakanda kwaari rakaipa. Rese raareva rakanaka kwauri iwe murandakadzi. Ndinorevera iyeyu ari pano. Muzukuru wangu, handina muzukuru anocharikwa ini. Ndiri mupenyu, ndiri pano panyika. Kana ndaenda pamwe. Ibvai maita kuti asarangarire kuti ambopinda muno sekosoro. Ndizvozvo. Remeso rawaona chose chawaona. Kupinda kwese kwawaita muno murandakadzi. Hauna chawaona hauzivi rose riri kubatwa muno. Mashoko aucharangarira mamwe chete ndeyekuti uyu ndiye ega wauchateerera uyu. Akakuti idya tsvina uchadya tsvina. Akakuti simuka uchasimuka. Usatya zvako. Aiwa, mugamuchidze mugabe. Mugamuchidze usatya zvako muzukuru. Usatya hako musimudze. Musimudze. Hapana kana rinotyisa pane zvatiri kuita pano. Iwe randakupangira ndo richaitika pano. Pano pamusha pachati iwe. Unzwa randikureva? Eh. Paninzwisa zvandataura. Eh. Ndipo here? Eh. Ndikati unotya here nditakanure ndibve pano ndiende kumusha kwangu. Ndinotsamwa kaini. Ndinotsamwa ini. Honai, musatsamwa ndikuti honai akuita kunge apera simba aperezeka afenda here kana kuti. Randakakupa harina kushanda here? Rakashanda asi apa ndinongotaura kuti. Iwe handitarisani newe maziso iwe. Une kakundityira. Une kakundityira kamwe kauri kuita so. Inga rakashanda rakadaivira wani haana kuya here muno handina kuti apendere muno akapendera muno. Eh, ndizvozvo. Kana apendera muno raunotya nderei? Handisi kutya sinongoti honai angotirakwa. Chirega kakutya kana kuti ndini kandatira ndareva kandora uchanzwa Handisi kutya kani honai honai. Oh. Ndipapo ndiro rori manake iye ana nete iyi. Ndipapo unokwanisa kungotsvaga paunomuradzika paunomuisa pari uku kungori kungoti muviri wake mutete wadii wandipangira kuti chana chidoko kudai hana inogotadza kusimba mwana wezera iri iwe ndati hauna chekutya teerera mashoko angu andikureva.